ndinomira paJorodani nekunangisisa. Pavakasvika paJorodhani, Joshua achitungamirira akatarisa, akaona gwizi gwakazara mhiri nemhiri, zvichitaridza kuti hapayambukike. But Joshua haana kutarisa gwizi gwakazara, akatarisa mhiri kweKenani, uko kwakune musha. Hama yangu, unosvika here pamwe pekuti hapasi kuyambukika? Hekuna kutarisa gwizi, tarisa mhiri. Kunonzi naJoshua pano, vanhu vaMwari musanetseke negwizi gwakazara, vatichazorora kunyika iyo nguva shoma shoma. Kana chinge tayambuka ikweyo, tichaimba rwiyo rwaMozisi negwayana, waimozisi negwayana, nokuti Mozisi akadzikinura, Jesu akadzikinura pamuchinjikwa.